sports, worldwide news, podcast, gossip shows, politics updates, prophetic updates. Please subscribe. Team Album Studios. You are welcome. Yellow apasi seed. I'm just remember. All right. Is he going to say yellow? Guess what February guys it is? Yeah, good afternoon my fellow Zimbabweans. Maswera sei vana veZimbabwe. Aiwa kuno tinotamba. That's why maona tadzoka zvakare pa channel yenyu, pa favorite channel yenyu kuti tikupei nhaika ma-updates amunenge muchifanira kunge muchiziva outside there. So guys, hanzi New Zimbabwe is coming this March. And the message andayo nayo nhasi ndiyo iye New Zimbabwe iri kuuya this March from Apostle S.A. Garwi. Guys, hanzi this March is the month, but it's not going to be the first week of March, and it's not going to be the second week of March, but let's try on the third week of March naika. But tiri ipapo tinobva tadzoka kumashure tinotarisa panyaya iri kutenderera nowadays nyaya ya Comrade GEZA, and the update was like Comrade Nyoka Yemabhunu vaita hanzi musi wa31 March we are going in the streets and do this and do this, but now takunzwa Chiporofita chiri kuti hanzi on the third week of March zvinoreva kuti tinenge tisati tasvika musi wa31 March guys. So it's very interested, but zviri kunzi izvo mukuru havasi kuzenge vachinobva pachigaro nemabviro amuri kufungira imimi. Saka zvinoreva kuti mafungiro atiri kuita isusu mafungiro ekuti vaGEZA is going to be the one vari kuzokonzeresa mawanaya, but sekutaura kuri kuitwa muchiprofita zviri kunzi havasi kuzobva mabviro iwayo amuri kufungira. Hanzi ndine chiprofita chandakamboita kumashiroko chandaitaura kuti kune chiruva chiri kuuya naika. So vanga vachitaura izvoni vachiti hanzi kune wechidiki ari kuuya ari kungoti God is in it, God is in it, and we all know kuti who is the one ari kutaura nezvekuti hanzi God is in it. Hakuna mumwe but Chinoshamisa ndo vanongouya nenyaya yekuti hanzi God is in it, God is in it, but zviri kuitwa sekuti muchiprofita izvi zviri kunzi ndiye achava nekutaura kuchaita kuti mukuru vaEmmerson Mnangagwa vange vachinoteerera zvinenge zvataurwa naye than zviri kuitwa izvi zvekuti hanzi vaGEZA cheche. It looks like it's not going to work guys, but let's try toona kuti ndezvipi zvichabudirira, chiprofita ichi here oro zvavaGEZA ndo zvichabudirira. So guys, here's the video. Yellow apasi seed. I'm just remember. All right. Is he going to say yellow? Guess what February guys it is? So the uniqueness of this ministry ndeye kudai. Ndikama ichaurisa zvakawanda vakatanga kusekerera pakasiyana nepolitics this year dzakadaro, but karuwa kachangoenda paihapo pabatch manje kwete izvi bamuchanasozvinzwa, but it's true. It is the son ndizvo that must greet the father. That's the principle. How I don't know. Inanditozviziva uri baba vacho ndiani kuti handidi yako handizozivi hangu because zvoda tinashe mugabe kuti ati shuwa chababa chiri pai chirimo saa zvinonetsa izvozvo, but ngati munatsopindura nyaya iyi munatsoinzwisisa. All right, I'm not here for a longer time. Like you said, mangoda ndingotaura one or two words, but so far ndina shoko rabva kuna Mwari pamusoro pematongerwo enyika. Ndakangomirira date randakataura riya. If I talked to you muna panyubi musi wa1 ndechiti rinogore igore rekaruwa, it's not very far ndo ndakupa ine date. I gave you the date ringori muna March imomo, but is first week uye maybe is second week. Tozombona chipiri chacho maybe pakati papa kuti chachingani. Anisa ndaziya zuva racho kuti ndirini, asi ndikariwana, asi ndakaritaura zuva racho iroro naika pandaitaura panyubi ndizvo. Saka handina shoko izvezvi nokuti ivo vakanyararawo Mwari wacho, saka ini ndoda kutaurirei pamusoro pezvezvi.
because pamwe pacho muchatozotya kugeza nekuda kwa kuti paukadzi wageza unenge una gezi meno because anogeza unogona kuti una gezi somewhere saka inogona kunge yakunetsa but geza yenyu zvichakanaka naika akusa zvashata zvo zvamunofunga takangomirira zuva iroro ukaona vachoti ivo vakamirira sigina vakamirira ndichitaura ndaindoseka akusine pasi achiti adzimai chakanokanzwa kanoindi anogona kusotokanzwa anogona kukanzwa nima mai chakanosoti takatodini. So it's something that ndiri confused and wakawanda pana anganditi sendiro kuedza kugadzirisa semunhu angonzi sumuka ndichadoti sodrita serious sister ndikati pika munhu wanoda kuchallenge izvozvo uri munhu rume kana uri munhu kadzi wakambozvona kuti aunyanya kuchallenge munhu ari pasi munhu ari padhuze ndiye munhu anochallenjeka yeti ane simba kupfuura iwewe but anochallenjeka mekamboda penotira pano ndoziva ndikaprofita zviri direct ka zvinotaudza asi ndinotoda kuti tokudzesa handimati moda kuti tizive takuenda kupi anochallenjeka munhu ari padhuze pana unochallenjeka nemudzimai wake mudzimai anokanganwa kuti muzonzi mai nhingi ndini anhiya ndakakubvisa kwawanga uri zvakujeka nditi so handiyo nziri yatakaprofita pano yekuti tichachallenjeka nemudzimai taurai zvakanaka masanzi nekuti pane mwana asiri son ari kunze achakubetserai kutaura zvakanaka ndokusaka akazoti God is in it ndopanogumira ipapo unasona kuti hapana zvandombotaura amuna mozo hashtag God is in it. He's not the son of the prophets. He is not the son of the prophets, but he's part of the crew because haungatauri nyaya ukasataura zvemukomana ari kuperekedzawo but ndakuchiti imini masanzi taurai zvakanaka nani nababa inoizi handiyo ndokusaka takambonyarara haiziyo yatakati ngaitwe hatina kuudza here kune karuwa kachabva kunze uko kachaenda pane bhachi rababa hatina kachaenda pabhachi remudzimai kunyange mukapfeka mazambia mese baba naamai kusi pane papo unosona kuti baba naamai masonerera mazambia runenge rudo handirika ndichazoitaura zvakanyaunaka iye ndakazosiya mapejiza so ndiri kuti inini bhachi ndo richatora karuwa saka zvoroti inini muprofesi yangu handisi kuona kuenda kwababa vanoona ngavaone but handisati ndaona kuenda kwani ndakapedza unokuona here handisi kuti havaendi dati handisati ndazviona ndazozviona ndichakuudzai saka zvinhu zvamuri kusekerera izvi handizvo mai nyararai hakuna chinoitika panyika mwari vasina kutaura ende hakuna anofa don't worry hakuna arasikirwa nedemo hakuna bloodshed don't worry kana iriko mutokraftawa ndeimwowe kwete iyi ndiri kutaura apa hakuna pa tingatita zvemaaccident zvimwe zvakadaro hakuna so ndiri kuti chii ndiri kuti regedza baba vadini wawanoona nitaura zvakanaka navo papacho kuti usaita shanje mwana wesangano kana paine umwe mwana anogona kutaura zvakanaka naelisha iwewe nokusagona kutaura kwako chiregedza kunoataka mwana ati be content ivaiwo nehanya nesu ndinokunamatai kuti muende nesu iwe chirega kuti kuda kutsvaka chigaro handiti asinotora pandiri handizvo agona kutaura chete mwana iyi rugare vapostori ipapo pane mhinduro yekuti wamboramba unozoenda kumasons of the prophets wakati endai henyu kumwana asiri son of the prophet angoro ari kuperekedza ndofunga ndi amabhiera wamasons of the prophets ikoko muprofita ndokubva abvuma ndokubva ndichaenda relax ndakamboudza one of the pastors here ndikati don't comment mazuva ano don't comment about politics unonge uchiziva kuti uchakomenda uchifungidzira zvaakoita zvobva zvaramba because haina kufanana ne2017 dzakasiyana nyaya that's wrong iyi takatokuudzai kutarisa zvaitika nditi same napanaka kwana chikuudzira kuti munoda mwando here noti noti saka ichati kurumidze yoti nonoke kudini izvezvo aisati adi hai zvekuti adambosima izvezvo kunosima izvezvo kwete ka 2 months ba kunosima 3 months chaiunokohwa why nekuti yakataurwa nezvayo ndizvo here checha so ndoda kuedza kuonesa kuti handipedzeri simba kumvura chete nekumakore chete nekuatlantiki but inyaya kuti mvura haipikisani neni hatinetsani kumakore asi ndionetsana kumasons of the prophets because I don't think I can also prophesy and for sure they can prophesy. Remember Elijah wakati aroda kuyambuka aina Elisha masons of the prophets akataura Elisha akati Elisha mkuru ari kubviswa was that a lie? It's very true but your prophetic is not as strong as the prophet that is taking Elisha. So you might seem to be prophesying Zimbabwean people know there are a lot of prophets here but ukaona munhu ari panapo oti kuchasara 7 ma prophets you must understand kuti but maybe I will be talking to people who rate you. Asi ondifadza Atlantic haindirete but I didn't even choose today kuti ancha adisina kusheka Atlantic ndirombosheka India mangwana chaicha ndotonzwa report yeIndia yeearthquake kuda kwangu hangu and ndombozviita hangu ndosati handinetseki nemabuildings asi kusheka munhu kunonetsa ndine problem zvakanyanya nemunhu than mabuildings
ende matairekodha tangai macheka bhozi mwazoti pamudatakaita zviona handichadi mangwana ndoda musi wechitatu bhozi inogona kunetsa kabhozi magetsi ari kozi pandandagara pamudagugula sati rotarisa musi wechitatu ende ndonge ndisi panapa ndiri kumunda. Why am I shaking? And asida rufu I just need to shake mabuilding ongota kuti muone zvabva kuno. So unoona here pamwe pacho unogona kufungidzira kuti muno Mwari haashande then ndoita basa rokuonesera wamboona reward here like zvataura pasamura ndokushandisa example here mwamboona reward here is changing one but ari kunongedza wacho futi zvakadaro ngononga aide change yato handingachatauri because hamuzozvitendi mukaona nakurifeya uko kuti hamuzvitendi ba mean to say somewhere somehow in your life God is doing something. But let me give you the secret that you don't know. This is a secret. Inyaya yekuti munhu waMwari wenyu haana kuuya achirema uye kutyisa ari so light to the point that you think even his spirit is too light. That's the error. Ndosaka Jesu akauya achidya ari akazoenda pamuchinjikwa akauya achitsanya haasi kuenda wakazoendeswa musoro chete kumuchinjikwa. Unoziva kuti Jesu akati hakuna mukuru pamaprophets pada akaberekwa asine mukadzi hapana mukuru kunze kwaJohani Mubhabhatidzi zvokuti machurch members aJohani akatoona Jesu saasina power nekuti Jesu haana kutaura power rake akataura power yevamwe haana kuzotaura kuti asi Johani wacho manje inzwi rangu haana kuzotaura. So do you know that there are prophets who ask me itsika yaanorombesa kugara asina mombe iwe wabva kunoromba ndounodini ndounoita milioni yako rikazoti kana zvichishanda iwe wacho adi kuita mari kune varotoshandirwa nazvo varotochema kuti hei mari yacho yandiwanira ndokumbira kuti tiishandise. Saka pamwe pacho wakada kutarisa ndakaunganirwa nei usina kuziva kuti zvakaunganira mukati ndokona kuita problem. Humbleness ndei ndikasvika kumba kuna sekuru Garwe kunyange ndiri muGD6 alright kunyange ndiri muPiusha ivo vari pabhasco ndichisvika kuna sekuru Garwe vakagara apo anditi Yesaya uri kuedza kuratidza mudhara kuti hamusvike revhu iro. Baba vakagara manje chaanotanga vatarisa ndechekuti ropa rako nerangu rakasiyana papi, zita rarumboshandisa ngerani. Ndinonzi Simon ndizvo ndakangoerekana ndakuzorinzwa richideedzerwa, handina kudhiskasa nawo kuti vanditi Simon. Pari pandakazongopepa unozo mwana pana paunozopepuka kuziya zita rako ndizvo. Kazhinji kacho maybe wapa ECD 1 but kare kwatango 0 first week of crash mwana utanga kupepuka ndipo utanga kuziya inyikaso. But ipapa hwana hwese karapa kakabatwa apa nemajaja kana kakatengero kari papa kanongoziya izvozvo izvo but pane pakasikazombozviziyi izvozvo zvese kutanga kuziya chinonzi life yeadulthood. Ndichide muzvakanaka vamwari pakanoguka mazino ndo pandakatanga kunzwa ndonzi Simon isu patane vane 2-3 years vachidaidzira zita iroro. Was I there? Saka zvese zvakaitwa mandiri ndofana kuziva kuti credit iyoyo ina baba vangu. Ndichiri nemere papa, ndichiri nemere ndochikaona sodidyo ndochikaudzikisa. Alright, saka zvinoreva here kuti Prophet Makandiwa, he did something one day in the presence of Prophet Kusibo Watengi. So Prophet Makandiwa vane zvavakaita some crazy stuff. Baba wakagara some crazy stuff, weight loss, kurebesa vanhu, a lot happened pavideo iroro, minana mirefu yakaitika. Baba wakagara, baba chawaingoita kugutsurira musoroso vachiti that's my son. Mwana anda kubva azoenda ikoko, baba haana kukwanisa kuzviita. Baba vakati kumwana, my son do it. Mwana wanga ikoko manje kugana, baba no my son do it. Mwana anobva ndokubasa ndokubva aite kudai urefu wake ndokubva adai kubudu my lord, my weight is lost. Vari kuluza ma weights ndizvo. What I liked nemwana ngezvaakazotaura akati dai vanga vasi baba vangu ndisingaiti zvakadai. Haana kuti mondidaidzei futi ndizvigadzirise zvirezvi. Ana baba mayo kugara muchasumuki ngandipa gube papa pakaita sekuti ndauda kuzotiza mupolitics naika. Alright, handipa vhesi ndinoti tibatisise mashoko akatiboerenga tese 1-2 go. Asi mumwe wakati achitema danda, demo ndokuwira mumvura, akadanidzira achiti haiwa tenzi wangu, nokuti rakanga rakumbirwa. Mapaona iri pakavharwa manzwi awo kuti aya mashoko kuti haiwa tenzi wangu nokuti rakanga rakumbirwa, mashoko akataurwa. Tinozvienda kuchikoro izvo. Zvekuti asi mumwe wakati achitema danda, demo ndokuwira mumvura, akadanidzira achiti izvi ngezvemunhu anoripota izvi.
then zvekuzoti aiwa tenzi wangu nekuti rakanga rakumbirwa, mashoko aya ngeemunhu anodini, muridzi wenyaya. Ndizvo ndokumbirwa kumbokubvunza ichechi, pakakumbirwa demo iri muprofita anga aripo here? Ngatimbobvunza futi, pakakumbirwa demo iri muprofita anga aripo here? Munoita basa rekukwereta matemo enyu, but radonha muda kumhanya kuno kuzoti aiwa tenzi wangu rakanga rakumbirwa. Pamakakumbira, was I there? Was I with you? Pamaitsamvura mari muchawo, was I with you? So pamwe pacho usati wati munhu waMwari, tanga wafunga kuti nyaya ndoda kuendesa kumunhu waMwari inopera yakanaka, ine ruremekedzo here nemunhu waMwari, kana inopera yaita sekuti ndakumuincluda pautera hwangu? Haiwa tenzi wangu, muri kuona manhingi awo? Haiwa kanonzi tswedo, kanonzi ka exclamation mark, kanotaura pari kudaidziswa. Haiwa kuti haiwa kuti no man, tenzi wangu. Apedza kuti nekuti ndambopopotera kwauri, ndakuchinga kureruka kwazvabva, rakanga rakumbirwa. Zvore kwakabva demo kune respect, but kunofanira kuenda solution. Haiwa man. So pade pamwe pekuti unogona kutoitira hunhu hwakanaka demon, but uchipopotera anobvisa. Haiwa man, no, tenzi wangu, nekuti ranga rakumbirwa. Akukosha ipapo ngekwakumbirwa demo. Madire kunotema matanda musina matemo. Madi kutanga mabvunza munhu waMwari kuti zvatoda kuenda uko munoda kuti takure zvinhu zvakaita sei. Munhu waMwari okuudzai kuti tisaenda tine anything, tichasvika atemwa. Because pane imwe vhesi yakamboti musatakura chekudya, musatakura anything, ingoendai muchazvionera ikoko. Saka pamwe paimogona ngosvika patane tino pachindaro ni mahobho amene moti chiko patane mahobho anisora musecurity, pane mahobho magamu ikatemwa ikaita about 2x4 meters, ndizvo yakunzi mahobho. Ndizvo unogona kusvika paine mahobho echi emugamu. Masebonza wakanyora pasi uchada kuzoparidza, asi matemo akakumbirwa. Bo ndikatarisa unhu hwako ndozvauri kuparidza zvimbowirirani, hauna kudai baiwe. Nhasi ndiri kupembedza prophetically, hauna kumbodai, but pane paunogara pasi kuteerera semoni yakakumbirwa. Rawire piko akamuratidza parakanga rawira. Ndokumbira kubvunza ipapa, munhu waMwari ari prophet ari kubvunza kuti rawire piko. Wakambozona ukaluza something chiri important, kudaira kwako kuri right. Pamwe pacho God allows you to lose an important thing so that you know how to speak. There is a time that you must lose your money so that you throw away your ego or pride. There is a time again that you must lose even focus so that you understand, the wisdom. There is a time again, all right, there is a time that you must also lose a relationship so that when you get one next time, you keep it. Pani mbonosoro uyinyauti ana kumboramba kada kusaka chidai. Inyauti ana isei papa. Pana pona asamboramba na baba noa. Nasipara daika pada. Saka uyamboripo. Pana pona sokoona kuti kumwe kudherera kwaunoitira mukadzi wako, hauna kumborambwa. Vakambotizwa, vakambosiiwa, vanoziva kukosha kwaamai. Vakambodongorera mumba so, vakanzvengwa, magaweni apfekwa, mukomana akasauya. Kurati pano kuda kudongorera kumabvazoro, kudongorera kumadokero so. Munhu iyeye ukaona azoiwana unoibatisisa. So pamwe pacho ndima nditaura baba, pamwe pacho munofana kumboluza matemo imini. Ende maluza matemo samuchita ndikusa demo rangu, baba ndiri kubhekana, uri kuriluzirei? Know how to speak. Ndo chiporofita chandati ndiuye nacho muzuva ranhasi kwamuri kuti mungonzwawo kuti zvakamira sei. So guys, let me know zvamuri kufunga mucomment section munaika. Don't forget to subscribe. Kana muchangosvika pane ino channel, please subscribe and turn on the subscribe button. Wobva wabaya kabhera kondingdingdi kuitira next time tichingo upload a video unobva wapuwa notification kuti your favorite channel va upload a video, mobva madi matonzwa ma updates in time. Guys, don't forget to like and share nekukomenda zvakare kare handitika kuitira kuti tinge tinowana ma updates aya tiri muruzhinji.
aiwa, I love you all guys. Moswera munyasha, moswedzwa munyasha kwese kwamuri ikoko. I wish you well guys. Thank you so much.